A very good afternoon, viewers and listeners. My name is Ronald Wekwa Makusha, and we are taking a look on what is happening in the nation of Zimbabwe. And there is a story, and I tell it up Slide Media TV about a certain Sekuru or a certain family which visited Sekuru Tashu for some help after achitwa mukadzi nehanzvadzi yavo. And what happened is that these people mentioned kuti they tried to go kumaporofita kunana prophet Makandiwa kunana prophet Magaya and zvese zvakatadzwa. So I want to get straight to this issue so that you hear for yourself, and we look onto these people to say, are they true prophets of God, or they are just there to play with us? So let me play this part of the clip. Iwe Jonas. Ndiwo ngatiudze kazvizere. Zvanzi nasekuru ndiwo ungatitsanangurire zvakakwara. Asi wabva naugadheni madhaka makumbo machani. Makumbo yako nematauza yako ndichani madhaka asi wabva nekugadheni here. Ndabva nekugadheni sekuru pandakanina sekuru ndinotera hari yangu. Kwainge yakachengetwa ndikoko. Saka kuti ndizoziva kuti ndafamba sei asi ndaitya kuti ndourayiwa nehari. Aya ungaurayiwa nehari iyo haiyo wambogara nayo mazuva ese. Sekuru yaipisa. Kubva pandakabva pano pai sekuru. Kana kutsvakwa ndaita kuya kubva pai sekuru. Sekuru ndatya. Vakambondiedzwa namakandiwa asi vandichipisa. Mandichipisa sekuru Tashu. Kutaura chokwadi. Wakamboenda kuna Vaporofita yairamba. Vaporofita nekubafundisi. Ivava ndivo vakaenda kwamakandiwa ivava. Vandizvitaimbotaura vakandinyengeredza kuti pamuchato pano. Kwamakandiwa takaenda asi haana kukwanisa kuti ndiuye nechinhu chandauya nacho. Ndakandichitya. Vataenda kune mumwe wacho futi havaitaura uku hamenuko wakandiendesa kuwaterfalls ndikwani kwasekuru gumbo. Asi ichi chinhu indanga ndakangodzi usatyiwa usataure kana usadii. Asi kubva paye pandakaitsva paye sekuru handinamo zvekutaura ndizvo. So according to this man, he's saying that vakamboenda kunana Makandiwa vakaenda kupi kupi, and iye anga akangodzi nen'anga yake usataure hapana chinomboitika. And pavakaenda ikoko vakapiwa a lot of things, but nothing changed. So let us get to the last part of this video, which is so important, so that you get to the final conclusion of this issue. What we need to know is these prophets, true prophets of God, and why is it that vari kukundwa simba nevanhuwo zvavo vana sekuru. So let us get to this last part, then we get to the conclusion. Okay. So pamakaenda kwamagaya mamaenda kuniti, kana kwamakandiwa mamaenda kuniti. Ava ndivo vakandidaidza vakati tanzi tiuye kuno tiunganirwe pane zvoda kurongwa. Ndakaenda kuya. Asi nechivimbiso chandakapiwa kuya kunzi hakuna anondikunda. Ndisingazivi kuti kune chikuriri chechikuriri kunge sekuru. Handekwa kwamakaenda kutokaramba ndovasvika ndopazvaita sei. Takangonamatirwa tikatopfekedzwa zvimwe zvimarabha zvavanopfeka mumaoko. Tikatobuda tikatoenda ndikatovatakura tikadzokera kuno. Okay. Tikatonosiya hanzvadzi yangu iko anogarawo kuri kutambudzika. Asi iwewe wakambosvika here pakuti ndaneta nazvo rega ndichizvitsvaga zvinhu zviparadzwe wegawo pasina hanzvadzi dzavo? Handisati. Manga matongoti rega ndife nazvo. Ndaishaya kuziva ndodii pandakambodzokera paye ndikati zviya zvaramba. Ndakazoona zvakunzi hauchakwanisi kundidzorera chitochengeta chiri chinhu chauinacho. So the question is, marist aya ane simba here? And Apostle Chiwenga always speak about these wristbands, and he always criticize these wristbands achiti anongoriwo maristband asina chainacho. The question is, does these wristbands have power? And if kana uri mwana wapapa ari panapa, if you are listening, if you believe in Prophet Magaya, in Prophet Makandiwa, and if you believe kuti they have power, and they have failed
to heal this man. They failed to deal with the situation of this family. But these people were made to buy anointing oils, they were made to buy wristbands, and nothing changed. And now they've gone to Tashu, Sekuru Tashu, and Sekuru Tashu has managed to make this man bring mbiya yake kana kuti hari yake. What do you think, Iwewe, if you believe in Prophet Makandiwa, if you believe in Prophet Magaya, or if you are a follower, what do you think? We don't hate the prophets, or we are not against the prophets, but this is something which is in the public domain, and this is something which is making the church being to be ridiculed, to say they sell wristbands, they sell anointing oils, anointing waters, but those things do not have power. So where is the power of the church? That is the question we need those who believe in Munana Papa to answer. Where is the power of the church? Why is it that the church is being overpowered, Nana Sekuru, in terms of healing of these things? Because this man was meant to go to various prophets of the Pentecostal churches, but Ariaka now batwa, and this is what he has been saying, to say ndakanzi nasekuru zvinhu zvako hazvibatwe usatombotya, and for sure hazvina kubatwa. So if that is true, what happened to our prophets, which made our prophets to miss this very important issue? So I know vana papa mchauya mchandataka mchandituka mchandishauda, but honestly speaking, I need answers. I'm looking for answers. What kind of God does your papas believe in? Because if we are to look into in the prophets, to the prophets from the Bible, the likes of Elijah, when they were challenged by the Baal prophets, vakatanga vaitozvo vakaita, but at the end of the day, you all know what Elijah did, and fire consumed each and everything. Chakanga chaiswa pa-outer. Why is it that imimi you are anointing oil and you are anointing chakadaro and maristi benzenyo failed to deal with the situation of these ladies? Because they said vatoti vatobva ikoko komaito novaboba vatobva kwapapa vatozora anointing oil vane wristband akatoipfeka aitobobiwa akapfeka, and mukoma vaitoboba vakatopfekawo wristband yacho vatozora anointing oil vaitobva vatoboba. The question is, what was happening? And imimi kana muri vaprofita vechokwadi vaMwari, why is it that makundu kana sekuru sekuru vanenge vachita zvechivanhu? That is the question we always have. So I'm raising these issues because this issue is now making our people lose faith in God, to say, why is it that God is silent? Why is it that God is being overpowered by the men of this earth? Why is it that God seems to be relaxing? And if you read into the Bible, God was able to do a lot of things. But this day, God, watiri kuratidzwa nana Papa, is not able to do anything. What are the origins of your power? Imimana Papa, we need that conversation to be happening in this moment, because you have deceived a lot of people. You have made a lot of people to pay $250 to see you, to pay a lot of money to see Anna Sekuru Tashu kumberi Vaporofita ndewenhema chaivo kubira vanhu chete. So you have made the church to be ridiculed. You have made our God to be questioned. What kind of God is this one? You have to tell us, you have to explain wana papa kuti mwari wenyu muri kunamata na mwari chai muridzi weBible, is it the same God, or you have your own God amune makaenda kuGhana kana kuNigeria mukanotora mukauya navo? So inenge yanyaya yemasimba kuti Mukuru ndiyani, because ukatarisa akapa uyu mushonga ndisekuru, abvisa mushongawo ndisekuru. Saka why is it that muri kukundwa nana sekuru imimi muchiclaima kuti munenge makatumwa naMwari? That is the question I have for those vanonamata kwababa Makandiwa. And for those who want to see this video, please visit Sly Media TV. You'll be able to see this video. There are two parts of this video. You'll be able to see those videos and understand what was really happening. So this is what is happening in the nation of Zimbabwe. My name is Ronald Kusha. Thank you very much for coming. Thank you very much for the support. Let us continue to subscribe, to like, to comment, and to share. Let us meet in other episodes and other broadcasts.
but I'm still waiting for the answer kwa Papa Magaya na Papa Makandiwa. Musango yangu zita noise. This video is there. Kana makasununguka uyai titaure timbogara pasi tuonesane kuti sei vana papa venyu vakakundwa. Indatoda Makandiwa naMagaya. Sei vakakundwa na Sekuru Tashu. That is the question I have. Is that God a God of failures or what? Please, in the comment section, tell us what you think.